dai kwakuri kunzi Simon Pashoma Ncube kukumbira kwaakaita rubatsiro kuna Chivhayo akanyimwa chii chaizoitika. Chandoziva ndechekuti izvozvizvi social media yese ingadai iri kutinhira izvozvi kuti akazonyimwa rubatsiro hazvinyadzisi here. Sezvakaita Festifarai pamashure apo akauya panapa ane dumbuka Festifarai akakumbira rubatsiro achiti changamire wangu vawiki rino Chivhayo ndokumbirawo rubatsiro, takazozwa zvonzi rume rine dumbu harinyari here kubauya apa pasocial media kutsvaga rubatsiro wati kusarongeka ikoko. So zvese izvozvo zvinongondidzosa pamasoko evhidhiyo rangu andakabva kuisai kuti munhu ngaarongeke paawana mukana, shandisa mari zvine musoro uvake kutiitire zvine musoro, kwete kuda kuzoti hwandira newatergrass sedrink. Vapashoma Ncube vakasvika paZBC economy ichakanaka kuma 80s kuma 90s yanga yakanaka, asi ndinofunga kuti zipi